Ndobva valaita vatotora jira rakasuka ndobva ndarichera nebhaketi kudai. Asi muri vavakidzani? Eh. Munhu angopfuura ungonzi iwe uri muroyi. Vachipopota daro akabva anonongedzera nechigwani nditi uri muroyi wemunhu akasika kutanga uchivachiwana mushonga kumba kwangu. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tiri kukuigirai chirongwa chinotongwa nemadzimambo muchirongwa Dare raMambo. Nhasi uno tiri mudare raChief Ngezi avo vanotonga vari muguta reChegutu. Kwenyu ndima nani matutira yavo imi vasikana kana maiva kuzoteerera nyaya munoenda kuseri kwevava hamugare parukuko ikuwe mbere vari kutongwa chete. Mimi choka yekuchako. Ndakaenda ndikapfuura ndikazviseka zvichienda kutsvaga mapiritsi ndakana matsvaga mapiritsi tanga ndadzoka ndikaita ndagara time yandakazobuda inini ndakaona mai vachipopota vachipopota daro akabva anonongedzera nechigwani nditi uri muroyi wemunhu akasika kutanga uchivachiwana mushonga kumba kwangu handina kuvapindura ndakabva ndaramba ndakanyarara ndikabva ndaenda kumba. Wapedza? Pezi. Iyo munda uyu. Nyati. Inyana yenyama. Vakakumana nguva. Vanga pasina imwe nyaya here ngengo yekuti ipapo kumhango Vatobuda nzwa wakanda wapfuura nepadhuze pamba pangu nechawakanda. Vatiramba takamira vakatarisa zvavaitarisa pamadhishi avo asi havana chavakawana. Angopfuura kana nechawakanda chakaonekwa here chimwe chitokotoko chakachimupa parutivi rwako? Vakatsvaga vakashaya because takatarisa tikatomira pano tichiti pamwe kuda vachawana chacho chavari kuti ndakanda but havana Saka chavakawana. zvava kuna mai vachiti tiudzei mai chakaita kuti muzoita izvozvo zvamakaona. Pamusoro vedare. Inini ndakabuda mumba mangu. Kudzai izwi vanhu vanzwe. Inini ndakabuda mumba mangu. Saka apa vanobvura kunetsa. Madhishi angu ari pafenzi muyadhi. Pandabuda mumba ndichida kuchera mvura yekumwa mutoilet. Ndichida kuchera mvura panoona chijira chered chijira chiri pamusoro pedhishi kudai. Unoona chi? Chijira chered. Chered. Ndobva ndati mainini uyai netochi kwaiva kusina magetsi titori magetsi. Ndobva mainini vauya netochi. Ndobva valaita vatotora jira rakasuka. Ndobva ndarichera nebhaketi kudai ndakagadzira. Ndobva ndadana ah ndati huyai muone anogara kumberi vauya vakatonditi itai weti musatange kusunungura chinhu musina kuti musina kuirai weti ndobva ndati mwana itai weti ndakasunungura jira rino ndobva vakamuti zita rangu nemutupo wangu nesurname yangu. Ndakuti ko chii chakadai asi vanhu vada kundiuraya here? Ndobva ndakuti vana tibvisai mvura tibvise madhishi chi ndadeedza mwana wangu waitiwo kuvhurana ndichoti huyai kuno mese tibvise chi mvura mumadhishi tiise madhishi kuseri kuseri kwemba. Ava mai ava ndina kutaura navo. Handina kumbobvira ndavanongedza because ndaitotora nevana vangu ndichitotorai mabhaketi tibvise mvura tise kuseri. Mai vakakanongedza ndava vakataura navo. Ndakashedza avo ndichiti vauye netochi vane tochi hombe mumba mavo. Namai ani? Avo vanogara pamba pangu. Vanonzi ani? Zita renyu? Emilda Kami. Ani? Emilda Kami. Kami. Alright. Saka ava ndoma ndakazochedza ndichiti auyai muone Chijira. Chijira ichi zvikurevei. Ndobva tatovhura, sani ndatombovhura ndakashedza. Ndobva ndatozoti vana chitorai chida kuti unoti pamadhishi ipapa pambori nei because madhishi aya vakatolaina kudai. Pane unogona kunga tichiti ndizvo chete paine zvinhu. Avo vanga vatori kumba kwabhuku handina kubva ndataura navo ndaiva muyadhi mangu kana kuti ndakabuda gedhi handina ndaingova muyadhi mangu ndichitaura muyadhi mangu. Hatisi kupanzwisisa chatinohwisa ndekuti imimi muti hamuna kumbotaura nevavo ava ava vari kutaura kuti imimi makatovanongedza kuti imimi muri varoyi handina handina kutombotaura navo ende munhu anonditone time usingatoitikana navo mamukasei kana kuti handitaure navo. Aiwa regai ndimbobvunza wamai muri kuona time dzikutaurwa apa kuti kwakwa kumachi Patu 7 dzemanheru. Eh. Asi imimi munguva iyoyo mazuva iroro makambovaona wega? Havauyi kumba kwangu. Ah, Ukaona panext up. Aa, waizondabvunza natini ani manzwa kuchinzi zvotoshamisa munhu angopfuura ungonzi iwe uri muroyi. Unoona izvi zvishamiso zvezviitika pano. Ndiri kuti isusu imimi mune zvamakazoona asi ava hamuna kutaura navo, asi musi iwoyo panguva idzodzo makambovaona here? Ava ndakavaona vakamira paroad, paroad padhuze nepamba pangu, vari paroad. Paroad musiri muyadhi mevanhu? Aiwa, ava vagari padhuze neni, ava vaive pamba pabhuru wangu, ndakazovaona vakatomira paroad. Padhuze napamba penyu? Eh, panext door nepamba pangu. Uya nechaka chada kutaura. Wada kutaura. Taurai tinzwe. Vanhu ava vanogara muraini wani. Dzimba idzi ndoda kugara matundu hadzina mayadhi maoko. Yadhi irodi. Kutongobuda mumba pagedhi, kutongobuda door remumba. Watopinda mumba. Ufambe 3 masteps watopinda muroad. Ndo magariro aine muraini. Ava vanogara unge pamberi tiri muraini wani but kuti inini ndiri pamba kana vari pamba pavo kana adzimai vangu vari pamba pavo vanogona kuona kuti avo munhu ari kuti anonzi ngozi muraini wani. Yadhi dzachona dzinogona kumuka mukatangengedza yadhi kuti tongobva mudo kutopinda muroad wato. Ndaida kubvunza kuti imimi amai mati mujira umu makanyorwa mazita, mazita mangani? Mune zita rangu inini nemutupo wangu. Muzukuru wenyu upi? Mune zita rangu inini nemutupo wangu. Nemutupo. Zvakanyorwa pamucheka kana mukati? Riri mukati memucheka nedombo mukati. Saka inini ndaitoti chirudziko chekuti ndindonyorwa zita handichaurayiwa. Saka inini pandakatoti vana vangu uyai nechibhozi, ndandakatumira padoor, handiti imba ine madoor two, rekufront neiri rekuseri. Saka rekuseri ndokutoilet. Ndopandakati vana uyai kuno nechi nemabhaketi mubvise mvura iyi nokuti unonga usingazivi kuti waisirwa nani. Uyu mukoto kumba unopinda nevanhu vakawanda. Kuseri kwangu hakuna chi hakuna mukoto. Ndikati ngatichiisai mvura yedu kuseri kusina mukoto. Rega agara ataura kuti nzi. Ini ndaikumbira kuvhunza kuna amai ava vanoti vakakandirwa jira kuti ndanzwa nguva sedzinonzi dzadziri kumasete kana ndisingakanganisi kunzwa dzamanheru, saka indaida kuziva kuti ivo vanhu vanombogara vachimbotaudzana here, vana magrudge here, kana kuti vanhu vanogarisana zvakanaka, nokuti kana vachiti pane chawakanda usiku hwakadaro, inini pari kuda kundirambira kuti usiku ivo vakazodedza toti vachiti pane chakanda vakanga vanombogarisana sei? Inini handina kupedza toti kuti pane chakanda. Ndakabuda panze ndichida kuchera mvura mumba mudishi mangu. Pakuda kunochera mvura ndopandakaona kuti mudishi mangu mune chi mune chinhu. Ndopandakati chi Mai ndipewo tochi hombe. Ndopandakaona ndopandakatanga kuti vana vachibvisa chi Chijira. Ndakangochera chijira ndikapfeka ndikangoti mwana ndopandakadedza ah ndakauya muone nekuti ndakatotaura. Nekuti pandakatotaura ndakatozotaura ndavhura jira ndatoona kuti mune zita rangu ndikati zvatichaura iwe. Riri pavari futi kuti ivo chijira ichi vanacho here Eh. Izvi munotaura chinhu chacho chioneka exhibit kuti chijira chacho ndechichi. Saka ndabvunza kuti mushure umu munombogarisana sei magarisirano enyu? Ini nhangu ndagara namai ava hatitaure tese. Kana namai pavanga vari pachona tagara hatite sei? Hatitaure tese. Musi iwoyo hamuna kutaura navo. Na? Musi iwoyo hamuna kutaura Handina navo. kutotaura navo because hatitoitane kana mamuka sei. Why? Why? Pachii? Unogarisana sei? Usingamuudzana kuti mangwana Ungabvunza izvozvo. Ungabvunza nzvimbo izvozvo, vanenge vachingana. Vane garaji yavo nechakare. Chirei. Toda kuona pfuura iwe ukadziona. Tsvagati ndini mubata mabhokisi. Nenhombo iyi. Muteuro. Mune muteuro nenhombo. Ya, mune muteuro. Okay, muteuro uyu. Ya, uyu uri pachena. Jira rehondo. Rehondo. Kumboisa apa jira rehondo. Isariwe mubatsiri. Right. Imi munombogara kure nakure zvakadii? Chibva pamba pangu. Ai momira imi ndobvunza. Munogara kure nakure zvakadii nevavo? Zvekuti ungari 10 to 5 meters. Apa pane 3 meters. 20 meters. Right. Pane mubvunzo wamabvunzo wamusina kupindura. Imimi vanenge vati hanzi hatitaudzani. Ko imimiwo sei? Yes. Chikonzero Sei ndechei? musingataudzani muri vanhu? Makambotukana here? Mambotukana? Hamutaudzani zvekuti muri vanhu vasingazivani here? Because ndinogona kugarisana nemunhu panapa pa iye achigara wake apo ndisingamuzivi ndisina basa naye zvekuti handina chandinotaura naye. Kana kuti hatitaudzani nokuda kuti pane zvatakabva. Pane ruvengo rwuripo. Ini nhangu mai ava handina Ah, mirai tibvunze. Mai, nyara idzi. Handivazivi. Eh? Handivazivi. Vadi? Handivazivi. Havazivi. Asi mugere mose. Eh. Nguva yakareba zvakadiwa gara pagore. Usingavazivi. Nine years. Nine years. Nine years. Nine. Nine years. Ko nhai amai. Nine years. Nhai amai. Mukuona zvinoshamisa zvikuru kuti isusu panapa tinouya panapa chete kana tichiita nyaya vanogara vachiuya pano vanhu vanoshandira muofisi muno. Asi zvino ndinoenda kutoziva kuti ah, munhu anoshandira apo paofisi iyo ipapo ipapo toenda tine makore mangani vamurangana vana. Mabvumba. Panapa. Eh. Panapa tauda kutosvika 6 dzapfuura. Asi vanhu takutovaziva. Chero ivo zviya kutokwazana kuti ah makadii makadii. Zvino kana mune nine years musingazivani Musingagwarisani. muchigara panzvimbo imwe chete. Pamwe chete. Mabhuru achikadzi. Kutoti imava muri kutotanga kutovaona kutoswedera padhuze navo muno munhasi. Handivazivi kwavakabva. Aiwa. Ava vanotanga kuona zuva ranhasi here? Akwete. Yes. Haisi Right. Nekuti kana kana pa nine years musingaziva mumwe hatasina basa nemwe. Kuti munofanira kunge paripo pamakamboitana mamuka seiwo. Eh. Pangave pamushopu muchitenga mese kana muchidii. Kana mukunamata. Zvino maita zvakanaka mauya kuno. Kunongo hatifariri vanhu vanogara vese vasingazivani kureva kuti paunhamo dzichauya mugamani. Pazvine zvinotapira zvichauya hamugovani. Saka kuno tinowanzofarira kuti vanhu kana vachinge vabva kuno voenda vonogovana zvinotapira vochemana panhamo. Wanzwa? Iwe nemakore mangani musikana iwe? Mangani? 31. Kwenyu amai? Peji kwenyu kwenga imwe chete wani. Pane pamwe pamakambodhumana here imi vanhu? Handifunge kuti uyu anga ari kugara apa uyo kugara apa 9 years musingamhorese mahara chete chete zvekufungira kufungidzana imi mati makaziva sei kuti ndimi manongedzerwa kunzi munozvei Vakatonongedzera kudai ti iwe uri muroyi unotemha neuroyi kubva kwenyu ava mai ava. Kuzosvika ndisvike kuno uku handingosviki iko zva zvandirwadza. Aiwa toziva kuti hamusvike mahara. Aona kunongedzerai painawo. Ari kupi? Pamusoro veamai. Hey, amai muri kutaura imi. Chatoda kukumbirisai muno mudare rineri. Musa isusu musataure makatikirawo nokuti isu hatigari kwamunogara isu tisu tisingatokuzivi ava munovaziva saka mukatotaura makatogumbukira mutogumbukira vanhu isu ona muchitaura nesimba chaizvo isusu hatitokuziviwo tikutokuonaiwo Tichiuya kuzame kuti tibatsirane munyaya yenyu. Saka taurai makasununguka musina hasha nesu. Isusu hatiiti hasha nemi kuti hatizivi. Kana kuti mukambonzwa kuti chakadai makambochiona here kana kuti munochiziva mai Isusu ndiri kubvunza ini mai ichi chakadai makambochiona here muupenyu hwenyu matanga kuchionera muno kubva muchibarwa Eyo mbaba mechenda iperi dare ndikaiona. Nokungwara kwakuti havana kubona mucheka wakadai. Imi amai ava ava musiwo wemakambovaona wena. Vari two saizvozvo. Aiwa pamuviri pachena pamwe aiwa hainetsi kuvhiya. Nekwapingo kako. Urimuka mukado. Urimuka. Oh, ndozivira kwapingo. Monica uite sekanonzani? Ha? Millicent Mudzi. Kuona muri kungonzwawo nyaya iyi. Eh, pane mazita akanyorwawo zita remunhu asi nhaimi amai munofunga kuti zita renyu imi nemutupo wenyu amai avakazviwana Ah, kuna inini mafungiro enyu pamusoro inini handizivi kuti ndakanyora chii handizivi zvekuti inini ndakatongoshedzo Kumai ava kuya Wapi? Ava. Ndo vamangara. Ava. Ndo vakamangara. Alright. Avo vari ku amai ava vakamangara kuti vakanzwa imi muchiti. Ndichitaura pamba pangu. Nevana vangu ah, ndichitovaudza kuti vanhu vada kundiuraya ndichitoti vana vangu ndaive nemabhaketi vaibva nekufront vana vangu vaive kufront ndichitoongu vasati vatomborara because vana vangu vachidya sadza ndichitovati huyai nechi nemabhaketi tibvise madhishi aya kumukoto ava vangu vakazvimirira kurodi mwana wangu katanga kubvisa mvura vachiisa kuseri handina kutaura navo Pane fenzi pamba pangu pa zvekuti kana vachida kuuya vanotopinda nekugate kana kuti vakapinda nekuseri vanenge vachitopinda nekudhore apa. Asi pachipindika apa? Kupindika panopindika zvekuti wa munhu akada kukanda chinhu nepamusoro pefenzi anodii kana kupinza ruoko anodii adonhedza mumabasa. Pamuzini mangu tomonotaura vakamira pavanga vakamira ipapo ndipo makazoona jira rinzira. Ai ini ndakazvibudira ndichida kupinda mutoilet anditi ndapinda mutoilet ndakuda kutora mvura ndipo ndakaona ava vangu vakangozvimirira ku pafront pemba ava ava munext door wangu. Ndo pavanga vakamira. Handitozivi, ndakatoshamisikawo ndichiona chi pepa richiuya. Asi muri vanhu vanotombowirirana mumba kwedu? Ava ndito munhu wandakangouyawo arimo mustreet. Ava mune studio vangu, hatitaure tese. Asi muri vavakidzani? Eh. Hapana kana dzimwe dzimwe dzakufungira kuti varume Kuti chii? Varume vemupano ava vari mutumo here? Ava handizive kuti aripo here kana kuti ava. Kuna varume here inoziva? Wakashaya vaya. Kurume ariko? Ha? Ariko, ari basi. Imi mamuna? Wangu wakashaya. Vese havana uyu vari kubasa. Imi mamuda kutaura chimbotipewo bvunzo. Ndaida kubvunza ava mai vari kuita kuti vakaona mucheka uyu vakatora mazuva mangani, kuti vari kuratidza kuti mucheka uyu waigona kuvakuvadza. Vakatora mazuva mangani, uye pane here wavakamuudzawo kuti ndine chimucheka ichi chakandwa namai ava? Rechitiri, pane here umwe wavakamboto kuti one chimucheka ichi, kana kuenda kumapurisa zvako? Pamusoro, inini munhu wandaka pandakaona mucheka, munhu wandakatanga kuchiedza ndi ava mainini. Ndikati, "Uyai netochi hombe." Vauya, vauya netochi, ndipo ndakaona kuti jira iri rakatosungwa. Mandashedza, ah, ndikati, "Uyai mundionerewo." Ndatopedza kuzoona jira iri tarisunungura, ndipo ndakazofonerawo murume wangu anga ari pasi, ndichitomuudzawo chiitiko ichi. Saka makangozvitora sezvisina basa kuti mucheka uyu? Ah, inini ndakatomboendawo kumasowe, ndakashandira. Mari? Ndakatomboendawo kumasowe, ndakashandira. Ndobva kuti mubude pachena ipapo. But muri kuona here kuti atibatsira nechii zvekuti vanhu vari kubvunza mibvunzo avo vange vachinge vachiratidza kuvapindura? Ava vaona chiitiko ichi, vane vanhu vanotaudzana navo vakadeedza vauye vavaonere, but havana kufunga kuti vanetsana nemunhu kufunga ndingofa ndini. Vakabva vaenda kwavakanoshandira, ndo vakasvika vari vagara kudaro. Ndobva vari kuti vakazoshamiswa vakuona bepa rinovasungwa kudaro. Because inini ndaitokanukawo kuti chaiswa nani. Handiti ndanditoriwo process yekuda kutoziva kuti ndiani adini andiisira chinhu. Alright, imi muri kuti pamakaenda maida kuziva kuti akakuisirai chinhu ndiani, hamuna kuziva kuti ava mamusina kuvaona kuti ndivo? Ava handina kuvaona, ndakangovaona wakamira kumutivi ine ndichichera mvura yangu apa. Handina kutaura navo. Kuziva kuti chakandwa nevava makaiwana? Handi handisina kufunga. Iwewe wakurasika. Handina kuvanongedza. Akaenda kumapurisa, izvi hazvienderi kumapurisa. Ndakati ari baba manyatsonzwisise nyaya iyi. Ndangopinda. Alright. Ava mai ava vanhu vane mucheka uyu ngava une zita ravo nemutupo wavo zvakanyorwa zvikaiswa Miteuro mudombo. Asi vari kuti kuzviwana kwavakaita, vaida kuteka mvura yekuti namuteveri bhaketi ravo raive panotekwa, ndopa vakaona kuona mucheka uyu. Vawana mucheka uyu, vakadidzawo avo vari kuseka. Asi vanoti ivo vadeedzawo vanhu vavakidzani vava, vakazofonera murume wavo vakamutsvaka. Saka zvavakazotaurirana ipapo ndezvekuti, "Ah, dzokeraiwo kuno kune miteuro inoshandirwa." Ndokunga vashandirwawo vanhu vakashanda, vakashanda vonokwa zvezvichibva futi. Saka vakadzokera kwazvinobva, ndobva vangoti kuvana. Asi vari kuti chakazoshamisa, vakazoona vakunyorerwa bepa rekuti vari kuva kudare kwamai. Nyaya irapa kapa. Imi makadeedza madzimai matatu aya ive spot mangochiona handiti? Saka zvinoreva kuti panguva yamakanongedzera ava vanenge vakanga vari nai vana mai ava, mai vakanongedzerwa namai ava. Mazimbo ibere kumhanya kudai. Ava pavaitotaura vachisunungura ndakati asiyanai nazvo usatideedzere. Saka nhaimi atete vaMonica makamhanya kudare pane mumwe here iwe ndiwe wandiri kuti neziwe vakanongedzerwa namai ava? Ndakasvika ndichibuda papaseji pangu, ndichibuda papaseji pangu ndakasvika vachiti ava kunongedzera kuti chii ndiri muroni, ndikati ava kuda kupindura kuti vachitukidzana, bva ndati chii nyararai sezvidadii. Ipapo makasvika vachiti ndovandakavati nyararai. Hamusi valid witness nokuti makasvika vachiti kumani makaona vachinongedzera. Unongova shamwari chete. Chisimuka ipapo. Unongova shamwari chete. Hamusi valid witness. Unongova shamwari. Musapokane kunhindi. Une witness here yauinayo yakaona jamba yachikunongedzera? Taura wakatasi. Tarisa. Une imwe here witness isiri uyo akaona uchitaura kuti wakaudzwa kuti wanongedzera, akaona uchinongedzera naye? Nepasina. Imi nevatatu vakange varipo vakati musingavanongedzeri hameno mavo. Ava vatatu vakange varipo jira richiri nyoro havana kuona uyo achinongedzera. Waari kuti witness yake akauya akasangana naye akamuudza kuti ndanongedzera, saka wakanongedzera. Akanga asipo futi. Pane vanhu vatatu vasina kuzviona. Vakatondinongedzera, ndotaura chokwadi kuna Mwari. Nyaya Vakandinongedzera chokwadi pamberi paMwari ndinokuva. Haa, kana inzwai madzimambo vakubatsirei muyanane. Futi kana zviri zvemuteuro izvi hazvizvinyori kana asi hazvii zvitsva kana makagarisana kuita muteuro wese kune dzimba dzaputika izvozvi haa zvakawandisa. Inzwai mambo achitaura. Ana mambo vari kuti nyaya iyi semaonero avari kuita ava yanga ichida kuti vanhu ava vazo vapiwe zuva rekuzoti yaongororwa zvakanaka nyaya iyi dzinoratidza kuti panogona kuti pane zviri kuitika, saka vanogona kupiwa rimwe zuva rekudzoka kudare.